Unogecha mahure iwewe. Wona kuvhura soko kuti. Iwewe. Tatari pe joroti mira ugecha mahure iwe. Iye zvinogona motaketi chipfuura so ari mumota president unonzwa marunda ako achipera simba so kuti motikari dai yangoenda manje zvinondizondinetsa pana. Kusvika mukadzi zvakane tukumbo nezidzoro ndiye uri kuzeza. Saka ndine varume vakawanda vasingagona kukondera vakadzi wopa kupfeka. Ora ndabuda mudhaini ndaloka madozi ndapinda mumachira ndapedza kuyabota nhamo dzangu dzinotanga ndiri pamubhedha toseguma ndatoita meta. Ora zvakatanga namhai akandirumira nemhiripiri. Yo madige ngarangu God K chadzoka chibabababa chemavidhiyo. Guys, ino ndo ya favorite channel yenyu kubva nhasi. Inzwai kaka short story kakaitika nezuro ka. There is a guy, just a random subscriber, a subscriber to this channel, guys. Yakatozopera kubvira pamozi, akawina njuga. Saka iwo kana subscriber, please subscribe ka. Zuwaro lokupera kawanaka. Ola kupera wamtaza ka. Kana ule mkazi waro lokupera watu uri vaviri. Wakutorara pambedha. Mazwaro kune chando ka. Unoona double temperature. 37 uku. Aurara uchidzirirwa kwangu. Anyway. Nasa baraka, naare video randoyara rororoka, mabvira mana, rikubvira richivira. Mapisa rema, rikupisa, rakatonore video roro. Today, ndakukompilerai Evangelist Marufu na Apostle Chiwenga. Guys, asinotaura nyambo guys. Imimi ngozvinzwirai mega pavizi iri guys. Tell me what you think in the comment section, guys. Video iri wambi murambi. Dai mukadzi wako anga adedzwa pana. Tataura nezvako iwe. Aipedza nyaya yacho akutobudisa musodza. Shame. Vamwe venyu futi muri abusive. Kana Bhaibheri chiti wa musoro, arire kuti wa abusive. Ndiri musoro pana ndiri achisika musoro. Ndokurwa pa achirwa mapama. Mukadzi arowe. Isaine urazo kuti wakundikana. Yes. Wakushandisa zvibhakera. Tazaone uroro mukadzi wakuvhura zisoka kuti. Uri kukundikana mukomba. Ukatungamira muri. Mukadzi hanzi zvise pasi. Let us take our positions. Iwo automatically vanozvisa pasi. Yes. Varume vakangwara vanoroka muri dzavo zvakanaka havana kumboita hondo nemadzimai avo. Mukadzi anongona kuti baba wepano zvinhu zvese zvinofamba. Gore rino iri zvawakapinda uchiziva unofanira kupinda muna 2026 wane zvimwe zvaunenge wakugona. Baba chapindira. Wedzera macertificates ako ekuchikoro. Enda unodzidza mauniversity manyowana ari kungovakwa mamwe akawanda. Tsvaga zvimwe zvekudzidza. Tsvaga zvinhu zvekudzidza zvinoshanda kwete zviri useless. Exactly. Manje iwe wakatsongwa nezvikwereti. Usipo vanhu vachinoka. Tura mari. Kana adzoka anenge kuda kuti havachadi kuisa pasi, ari kuti uri kuti kwadzisa newana. Iwewe wakurowa manje. Mari chinoona kupi pa. Sandinetsa mandiwo. Wadi unoshandawo. Saka mukadzi anoti nditange kuita maside projects. Ndibatsire baba wari kuti kwadzisa nezvikwereti. To my side boyfriend. Une zvikwereti zvakawanda iwe. Tazaone kuvhura soko uri kuita. Wakakwereta stereki. Christian Unity yakakwereta. Yanga yatakurwa musuno. Mukadzi akazochema akaibata. Fane kupeka nemwedzi wapera. Iri rakutoenda mwedzi uno uchitopera. Iwe uri pana. Zvikwereti zvakakuwandira wapusa manje izvozvo. Kwereta. NeTV yacho yakakweretwa. Pana chawina cho. Improve yourself. 42 years. Haugone kubata screwdriver. Uri murume werudzi. Haunyarere. Kudedza electrician. Kuzoreplace wall socket yakatsva nemagetsi. Yaunogona ungonotenga muhardware. Ukasunungura wodzikisa kucircuit breaker. Wochinja woisa socket nyowani. Peer pressure inokuwadzisa iyi yakawana magetsi anourayawo. Kana usingamazive magetsi siyana nawo. Unotsvaga electrician ndoshanda haunyare. Iwe ndiwe pastor wemukadzi wako.
hakuna zvokuti iwe wakararama nheru mukadzi wako unzwa mudumbu na12 obata foni pasta ndina matirewo ndiri kunzwa mudumbu iwe wakararama anofanira kumutsa iwe oti ndina matirewo mudumbu wangu muri kurwadza kozoti mukadzi wako anenge achita matana pasta iwe hauziva kuti ndiwe muprista wekutanga mumba anofanira kutenda minamato yako kupfuura minamato yangu kuti murume uyo akanamata zvinhu zvinoitika vacho noremedza maelders kuremedza maelders nemukadzi wako iwe ndiwe unofanira kuzoti mai mwanaka tarowa minamato mana I think regai timbofonera Marufu muvangeri taachimbonamata nemhuri kuno tine prayer request yedu mutinamatiro iwe murume uri kutaura koti mukadzi wako ndiye anenge achitotifonera toti ko baba vari kupi haiwa pane zvavari kuita imi ngodinamatira bedzi kusvikira vamwe vakadzi vanotanga kuedzana nevafundisa vangatadzi katonenga neti masweet voice vachisekisira ana mufundisi wafundisi vari wiki vanotanga kupfimba nevaiudas ari wiki saka mumwe muchinda akanditaura akati Marufu kwanetsa kuno chii zvikanzi pane muchinda akanga mukadzi atanga kuenda kubasa manje adzoka baba achinja because akutambira ndo zvinoitika nozoti kana wakatanga kuenda kubasa kana akanaka tumashefu tiri kubasa tisina kudzikiswa toya totanga kuchiva saka anotanga kupromotwa ndokuita zva kwacho achisvika panzvimbo rina naudza akufamba nabhosi mazuva ano kumabasa kune nyaya yetumatripi mukadzi anenge achita kuti hanzi atipo for 7 days kune workshop kukariba 7 days ndakaitaura murume akadikitira pane imwe chechizo agara ngozi mukadzi wacho anga atori kuworkshop hanzi kune workshop ye7 days ukariba wechirume itawo mamwe mabasa aunoita wega pamba hasi yese unodedzera maplamba maelectrician uchatorwa mukadzi nemaelectrician iwaya kunouya mumwe ane 6 pack now kune vapfana vari kusimudza simbi izvozvi avo vana 6 pack inenge yaonekwa sei yangu vana munhu anenge achiabasa akavhura dumbu yakarova guvhu out maelectrician uchatorwa mukadzi nemaelectrician iwaya kunouya mumwe ane 6 pack now kune vapfana vari kusimudza simbi izvozvi majimu endaona nevictus kunapfana vasina zvavanoita vanongoboka everyday simudza simbi vakaudza kuti kune workshop kariba wakwira waenda kune maswimming pool nechichi ndo basa ravo iroro wakadzi wese wauya wasina varume saka ndowanenge vachiswimisa wakadzi iwavo halo mamadza muri sei pane puiri pana vachichi zvine mavhesi zvine mhasuru nemapex ende tarisaone iwewo hauna kana mhasuru kana chii iwe akuitonga wakazvitakura unoisa mukadzi pamiedzo anenge asitambona munhu ane 6 pack ndava ndafunga mbinga yedu tine imwe mbinga so yatinayo pazimu kuna electrician 6 pack yenyi asi munojima kani asandambona munhu ane 6 pack yakadaro iwo kazvinzwa ndinosungirira improve yourself chichichi apana ane mhasuru asimuke kavana vatumone asi mhasuru ifeti yaona we wapana wanosimudza simba iyo nyaya yeweitiyo iyi varume nevakadzi maneja yemiviri yenyu muviri unotoona kuti waakundikurira waakundiremera moda hawa tisataure mazita wana please tisataure mazita wana mbinga yedu iri pamahwani kozika kule uchiwe vanhu vanenge vabata contract kapazamba ka vakomana we rate how your body grows do workouts limit your diet twabam tarina murume ari kuti roti waparara chamwara urikukamburirwa wambara wakapusa auya uchechi uinyeperwa chengeta mhuri yako ndivapana kuita izvo kiva vanobata aita vatambi vafana vanosiraisa vane mashoko avatambi vakadzi vanotokirida weiti mashoko vakangonzwa varume vanoona vakadzi vanonzwa hawa akudikitira vacho kuti wakaitiswa nenyika ine gara nemukadzi wako ufambe naye pauri ndo pane mhuri yako zvaonda izvo mune makoleji hobo muharare mamwe anoita masatadhe nemasande unodarika nepakoleji ipapo uchienda kunoita gadhi izvo zviri kuplana kutambira penjeni yagadhi izvezvi harisi basa rekuita gadhi raungaite upenyu hwese ita for a short while
get better knowledge, get better skills, go back to school. That's what the princes do. Yes. Amen. 16 years, we don't feel sorry for you. Because Maria urikutambira iyoyo, you could save some money and get better. Ndakanga ndiri guard, ndakazoitwa koporo, ndakazoitwa supervisor pa security company, ndakazoitwa manager. Iko zvezvi ndakumonitawo magadzi ndichifamba nemota. Ndokuimprove ikoko. Wotanga chikampani chako, wakutomanajawo company yako wega. You can start from any job. What we discourage. Amana muso payday mari yagadhi inoperera mutauni. Asati atombosvika padeni saka unoimprove life sei nemari yakadaro mwana. Kufa uri pabasa risina maturo. Let it be a stepping stone. To something better. Tazara vejere kuti nhasi uri pataichi mani. Aupabude. Inharo bedzi dzawina zve. Chaparara. Unoda urombo. Hanzi mai wachiri kubasa wakabirwa wale mushika-shika wakadzvinyirwa nemamafia mushika-shika imo wakabatwa pane chiri kutesa roko chiti pane peresha mana chichiguma chibata muzvika zvemukadzi zvakatsvukira hawatambe hausatoona mavhidhiyo anobudaka nemabhazi aya nguva yemazupu ekune wakomana unongomira kwamashure kumukadzi wako achidai wachiguma zvao achitonzwa ari baba munda womurumo pfungwa dzemadharaya dzotipinzisa bhizi kumba kwaFaro ndokwakadzidzira Moses judo. Moses anamboita maprayers. Moses aigorova. Mwari akati izvozvi zvaari kuita izvi ndo zvinotodiwa kuti munhu aite savior izvi. Amen. Saka aimira pamberi paFaro asingadedere. Anga ajaira kumira pamberi pemadzimambo. Aikwakakura naFaro. Iye zvinogona motaketi ichipfuura so ari mumota president. Unonzwa marunda ako achipera simba so kuti motikari dai yangoenda mani zvinondizondinetsa pana. Kusvika mutadzi zvakane tukumbo nezidzoro ndiye wauri kuzeza. Saka ndine varume vakawanda vasingagona kukondera vakadzi wapa kupfeka. Amen. Iye zvinogona motaketi ichipfuura so ari mumota president. Unonzwa marunda ako achipera simba so kuti motikari dai yangoenda mani zvinondizondinetsa pana. Apo kusvika mutadzi zvakane tukumbo nezidzoro ndiye wauri kuzeza. Saka ndine varume vakawanda vasingagona kukondera vakadzi wapa kupfeka che mukadzi wakanopfeka sepfambi pachichi tichiona nezvinhu zvako mitsetsese tichiona kuti ndibva dzinopindapo nei dzopindapo nei wamwe mhongwe dzechitoimachina dzirimo dzichitorowawo pamukadzi wako mukova uri wiki ka haugona kumukontrola haugona kumuudza kuti pfeka zvakanaka uri kuendepi wakadai buda mukadzi wako chiti achikanera kusvika pachechiso warume wachiti wakomana wana munhu wakomanaka wakomana wana ari kudya nerivha mukomana wacho mukadzi wako yo takwana saka tawadzinga bana izvi mama kuti amo program makuisa wakadzi paprogramu yamo tarisa baba vari vejero kuti ande kudzungaira kwacho kwakaoma wana mai wakuzara paprogram ndomhanya kwacho kwatiri kutaura ngavabve waende vari kudei mana program yana baba wauyo imomo juu hadzi nemumwe ndofunga pana namai watumwa nawo mwana baba kuti endai munotinzwirawo mozotiudza aiwe wakapusa iwe ana baba ndo chimiro chedu chataa nacho wanosununguka sei hapana nowapa instruction no one is instructing them tiendai apo endai apo ndo masikirwo avakaitwa they must be given instructions ndo masikirwo evakadzi yayo mukangobvisa izvo mauraya nyika murume ndiye anotaura mukadzi achiteerera iwo ndiwo unoti I love you mukadzi oti love you too zvinova varume vazhinji ka ndo vanotozoudzwa ka I love you love you too ndakakutaura ndisakati ane varume vakawanda vari kunzi wana bhebi ivo vanava bhebi unonzi bhebi munhu womurume tasaka baba vari pejero kuti makaoma mukoma bhebi Faro aigona kukoti kuna Moses ndokupa mari yakati osiyana nazvo zvekuda kuburitsa vanhu muIjipita izvi. Moses had a strong character. Pharaoh never tried to bribe Moses because princes cannot be bribed. Nekushata kwakaita mwoyo waFaro haana kumbooffer Moses bribe. Imagine dai Moses anga akafanana
na iye ni ndlovu angopuwa Land Cruiser yake otobuda mangwana ari paTV achiti vebheru ngatidzokere kumigwaza hapana ari kubuda. Yes. Endai munovaka rimwe guta raFaro tokonzwa kuti Moses minister of construction. Bhaibheri rinoti vakadzi vazvise pasi pevarume, munokuti murume ndiye musoro wemukadzi, saKristu ndiye musoro wekereke. Kristu ndiye ari kudhiraivha obva ati idai vakadzi venyu. Pari important baba because mbombwe dzazara futi. Pana varume vasina kutendeka pakati peda. Bhaibheri rinoti imwa patsime rako chairo. Exactly. Rinoramba futi kuti matsime ako haagona kufamba munzira dzemuguta achikamburwa nomwana. Because tsime rako rikatanga kumwiwa nemuguta richamwiwa nembwa dzine rebhisi, iwe unopinda parebhisi idzodzo. Imwe patsime rako chairo. Bhaibheri rinoti mukadzi wokumwe igomba rakadzika, anopinda kwaari anozvitorera rufu. Unomira mutachiraini iwo uchigecha iwe mahure, unogecha mahure iwewe, wona kuvhura soko kuti iwewe tatari pedyo roti mira ugecha mahure iwe, uchipisa tomota tudiki kuti uchimira mutachiraini uchisuka kumba uchi ndakaneta usingamwe uchikecha mahure. It was easy to bribe Moses. Vanhu vaIsraeri vanga vasingabude. One mistake mucharacter ya Moses, vanhu vaisabuda muEgypt. God wanted a man with a strong character. Anoti akati tinobuda anenge achingotaura zvokubuda bedzi kusvikira vabuda, haachinje pfungwa. God is in it. Iwe unochinja unombozekera target gore richitanga wapakati wachinja wakuti kunamata mwenyu wako kana tine zvokudya nezvokufuka tichatinda naizvozvo. Apa zvokudya zvacho nezvokufuka hauna futi, hausi kuzviona. We want princes like Moses. We want princes like Moses. Discipline mukoma ndokoya kwekutanga, protocol yakutanga, you must be disciplined. Atina hapana discipline washoma wanopractice zvinhu izvi. Kungopiwa mota bedzi munhu akupinda mana 10 muri yakutomusuwa atone pfambi. Ende kune vakadzi vakagadzirwa naSatani kubata basa iroro wokuti ukangonomukambura kawanipedza udzoke kumba. Ukangonomukambura ende kana ukatanga gemu rekupinda vamwe vakadzi wasungwa atokumona because anokuisira message even urumba anabasa nazvo. Hai uri sei? Hai best friend yangu, zvinhu zvako zviri kukusuwa. Best friend Mukadzi wako aripo kana kubhipa ndiani ari kubhipa? Wasungwa watova mujeri wega wokuwanisa funi wokuita sewokuviga uri kuzviisire muzvinhu zvakadai. Shuwa kuparadza mhuri yako yauri kuumba nevakadzi vemurodhi vanokamburwa nemunhu wese. Shame. An Adventist man must be principled. Munofanira kuziya upongwe makomrades. Aiwa, guys, see you on the next video. Tobatala guys, please subscribe. Tikabatana pagero usasubscribe. Mwendomzvambaradza chigadzira mavhidhiyo anakidza neso. Tinorwa kovana, tinorovana chete. Gore riri ma1 2025 Zimbabwe will be on fire guys. I'm here. Ndiripanapa guys. Mazimbo ndokufarirai zvisingaite because ndimi varungu wangu. Keep watching the videos guys. Thank you Maspark.